We have so many sacred places in Zimbabwe. Some of the places that quickly come to mind include Mabwe Adziva, Nyangani Mountains, Chimani Mani Mountains, Manhize Chikapakapa in Mashonaland West Province, Mhondoro Ngezi Mamina, just to mention but a few. Hello viewers, welcome to your favorite program where we go around the country looking at sacred places. My name is Andrew Neshamba. I hope you are going to enjoy today's program. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Zimbabwe is a beautiful country. It has beautiful dams and rivers. The name Zimbabwe is derived from Dzimba Dzemabwe, meaning house of stones. We can safely say it is a mountainous country. Most of these mountains are sacred. With the stories being told of mysterious things happening to those who have failed to follow what is required in certain places, especially certain mountains and pools. It is against this background that today we are visiting the sacred Nharira Hills, some 28 kilometers from the capital city of Harare. Botemupote Mushore, the late spirit medium and custodian of these sacred hills, settled in Nharira Mountains, igniting a bitter wrangle with the white commercial farmer who owned this piece of land on which the hills stand. We talked to some of the Nyamweda clan who were left behind by the late Sekuru Mushore and told the Drumas Media team that the white commercial farmer who tried to chase away Sekuru Mushore and his aides from the rainmaking shrine faced the music. Eh, mapinda muno munharira ndo nharira dzekupedzesera ini ndini ndiri weisrael pasi pano udya akawanza ruwa anove ndiye mwana wemutumwa wamambo mambo mushore ini kuti ndizive nharira dzino ndakauya muno 1963 ndapinda muno munharira takauya takati wande mambo akanga achida nzvimbo yake sezvo nzvimbo ino yese maiziva kuti yakange dzakatandaniswa nemabhunu asi nzvimbo ino inzvimbo inoyera yenharira inonzi nharira dzine musvo izvi aireva kuti panharira dzakafambwa dzese hadzina musvo dzine musvo ndedzino dzine matura ari pasi apa dzine zviwanikwa zvakawanda zviri pasi takagara muno 64 mambo akanga atenderera mativi mana nokuti mambo mushore ndovaive madzimambo emadzimambo akabuda mvura yaruhwe ane tsoka iri paruware atenderera matimba toti ndivo vakadya munambo wenyika ineyi vatenderera matimana tasara tikadzingwa nemabhunu zvakare tikanokandwa uko kwanyamweda uko asi iyo ino ndiyo mhondoro north yacho inonzi mhondoro north sango remhondoro ndiro rino vatandaniswa tatandaniswa isi tese mambo haapo ari kunze tanga tasara tiine mhepo yainzi chikare mambokadzi ndiye akanga ari ainesu muno chokwadi sango rineri rine zvakawanda zvinoyera ukashina muno vaibva vanamatira padombo kototumwa munhu ah, chapungu ndochaiuya chotenderera chokarira iwe wotoziva kuti kwakati wototuma munhu chiendai munoita zvakati zvakati vanhu vaivobva vamwe vachembere havakatofa manje manje inda andiri chikomana kudai vakapiwa hacha nematohwe maviri hacha mbiri nematohwe maviri hacha mbiri nematohwe maviri hacha mbiri nematohwe maviri ava mumwe ndobva ati vanzi a iye ndingapiwe hacha mbiri idzo dzinongoperera mumatadza umu ah, iyo mihacha yakazara kudai ndobva vasumuka neyo hacha dziye kuenda kunoti ndakunotsvaga ndega akatenderera sango rese rina hana hacha kana hwani yaakakwanisa kunhonga kumateni dzeusiku mambo ndokuti aiwa endai munotora pari muchembere akadai akadai ari kwakati kuseri uko kukasipitike kuseri kumafemera uko ndogomo remafemera ndokwaakanga ari ndokutozonotora akangoya akabata zvinhu zviye zvaakanga abva nazvo pano maita nzara veyachikare vakangopfugama vakataura zvino nhai mambo mati mhuri ndoipa chii vakangotora tsvimbo vakanongedzera kudai vakatenderedza kudai vakatenderedza kudai ndopangoita kahore pakanaya mvura zhinji ini handamboziva ndaifunga kuti hove hameno kwadzinobva taitofunga dzinodonha mudenga uyu nokuti bandi riri kuseri uku iri. Takanzi chiendai munoti chawabata chawawana yanacho. Takanhonga hove mubano. Kwete tuhove, mahove mahombe. Vamwe vachibata mhembwe, vamwe vachibata chavabata. Mhembwe unongoisvikira ichingoita vanenge iri kutadza kusumuka kudai, tonge yanyura. Saka masango anaya anoyera zvechokwadi. Iyo zvigara makatarisa anenge achinzi gomo renharira, gomo renharira. Ane mazita makomiwa ese amunenge muchiona akadai. Tone mazita awo ari muno munharira. Muno ndo munoteurwa mativi mana. Asi kana uri muno miti iyoyo inongowanikwa mishanu yatinoteura muno. Makomiwa yakasiyana siyana nemazita awo. Anotova neukuru hwawo izvozvo. Tinozviita kamwe chete pagore. Patinoita mukwerera paya, muno mu tinoita mukwerera. Dzimwe nzvimbo dzese dzavanoita inonzi huruva. Asi muno ndo munoitwa mukwerera, munoteurwa. Muchiteurira mativi mana kuti mvura inaye vanhu vawane maguta. Ndosango rino rinharira. Ndoramunoona saka muchiona uchiti wese anenge abatwa kana nemhepo ndeyachaminuka anotouya musango rino renharira. Ndimbuya Nehanda vanotouya muno musango renharira. Ndosango remhondoro. Remadzimambo kwete madzishe ayo, madzimambo. Nokuti madzishe aitogadzwa nemadzimambo kare. Vaitongwa futi nemadzimambo. Saka vamunoti sekuru Mushore ndimambo, ndiye mambo wemadzimambo aruwe. Akakwira bare akataura. Nzwa gomo richitaura rakwirwa namambo. Saka nharira dzino e, vaira moyo varozvi vakarozva nyika isango ravo vanhu vabva mabwa adziva uko vatiza unzai watizai kuno honai munhu ari vanhu vari kuuya kuno ava vagona ndiwo madzvita ndopakasara nda vari kunharira dzimwe dziri uko idzo dzemaronda mashanu muno ndo makazopararira mambo amuno akapinda mudombo ndokuti pamvura yaruhwa ipapo akasara ari mudombo akuenda zvakare akapinda mudombo ndopakabva chingano cho ndakaona raadombo zariro chikagowo chimbo ndakaona radombo zariro ho ndende haiya rava dombo aho hoyo ndende haiya rava dombo hoyere iye rava dombo haya aho hoyo ndende handiha rava dombo haiwa aho akanga apinda mudombo ava vakasara kunze vakatongoona nhava negano ndokuzonzwa dombo riye rakataura ndomapinda mambo saka mambo munhu akapinda mudombo haana kuita zvekuvigwa kuti hanzi munhu afa saka mumisa apa aa akapinda mudombo chava chaita chingano ndidzo nharira idzi Saka muchiona kuti vanhu vese muZimbabwe vese vano masvikiro mazhinji munongoona vachingoti vakananga nharira, takuenda kunharira kwaMuchori, takuenda kunharira kwaMuchori, nokuti isango remhondoro ndomaibva zvese. Maigona kutaura kunzi aiwa honai zvakati vanangu, kuri kuya chirwere chakati, dyai mushonga uyu, dyai izvi. Kune nzara musaparadze chikafu. Ndo zvaiitika munhu mukatarisa kana 2000 pazotorwa minda varungu vakaviga kana mbeu asi mambo akapinda pasi akanouya nembeu vakadyara vanhu vese muno vakaguta asi kuda kunoitenga muzvitoro umu isiri kuwanika. Ine mbeu yese yenzungu kana kasawera, chibage chemavara mavara, zviyo zvinowanika pasi apa musango rine saka chinzi sango remuzvo, sango rinoyera, sango remhondoro. Haridi vaya vanouya vachiita reruya reruya vachipinda muno, munenge muchitokanganisa. Kana idzi dzishumba dziri panapa apa idzi hadzina kumbobva kumwe kunhu aiwa, dzakatongobatwa muno nokuti kakova kakaitonzi kakova kemunyame ako. Ukaenda ikoko imwe nguva unogona kutodyiwa ikoko, hauchawanikwa. Ndosango rine zvarinoita. Uyu murungu akaita nharo uyu rimwe gore. Ah, akadyara fodya 40 hectares. Mangwana acho akaona midzi iri mudenga mashizha ari pasi. Kuyera kwesango. Vatengesi havana kutanga manje, vakabvira kare vatengesi. Pakatoita vamwewo vatengesi veukama vakabva vaenda kumurungu kunotaura kuti a ah, zvaitika izvi, wotodai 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 uye ukwire gumo. Murungu uya akabvisa mombe isina kana vara ndokutenga micheka yake zvambwa zvakanga zvaakanga ataurirwa ndokuchitouya muno. Asi one kuchamisa kwacho ndokokuti fodya iye haina kumbo mangwana acho abvisa zvinhu izvi vazonyengetedzwa vati vakumbirirwa mangwana acho fodya yakafuma yakaita yaka, yaka green munda wese ndokurega kurima kwaakazoita munda uyu paakangokuhwa chete akabva ati tu haana kuzombourima ndozunde ramambo iri. Mukauya mukakumbira kuti ah, tine zvakati udo zvakati zvamakumbira izvozvo munozviwana. Ndokuyera kwesango rino rakabata mativi mana, saka tinorikoshesa vaera mwoyo kuti aiwa, nokuti tisu varozvi vakarozva nyika, tinzwai, ngatikoshesei nzvimbo idzodzo. Nanhasi tine zvatakaona zvatiri kupupura, zvatakaona nemaziso kwete zvekutaurirwa ngano. Ndikutaura zvandakatoona nemaziso angu ndiri chikomana kudai. Ndazodzoka muno 1992 pamwe chete namama. Vadzoka zoti ako zvatatora nyika. Kana tisina kutora ivhu redu hatina kutora nyika. Ndokudzoka kwatazoita kwamaona taa muno zvakare kuchengetedza nzvimbo idzodzi kuti dzisaparadzwe. Ndo dzine nhoroondo yedu. Saka ukatarisa kuti isusu takauya kuma 63 namambo Mushori orit, ko vakatanga rini vachingorwa chete hondo iyo yekuti nzvimbo idzodzo ngadzichengetedzwe nenyaya yezvikukoshwa nokuti varungu vangu vachiparadza zvinhu izvi, vakaona zvinhu zvedu zvirimo mumu vanoparadza. Asi mumwe mwana wake akatozoti aenda kukaribha akabva adyiwa, akatorwa akadyiwa negaro nenyaya yekutyora mirawo tsika nemagariro enzvimbo. Saka ndinokumbira kune vanhu vese vemumatunhu ava, ngatiregei kungopinda tichiita zvese zvese musango rino, ngatiteerei gwara. Kure kure tateguru, tarisa muchiona zvinondinetsa mumoyo mangu, tarisa muchiona zvinondinetsa ona mumoyo mamumoyo mangu, tarisa muchiona. Ndaitokumbira kuhurumende kuti dai yatibatsira nzvimbo dzakadaro idzodzi dzese dzinoera mativi mana idzi dzachengetedzwa kuiswa kana waya, kukumbirirwa kuti aiwa ngaiswe dziswe waya, nokuti nharira dzino haisi dzakasiyana nana Great Zimbabwe. Iyo ine inonzi secret monument, kureva kuti ine zvinhu zvekuti iwe haugoni kuzviona, zvinoonekwa newe mweya. Iwe wenyama unogona kuti apa hapana apa, pasi pasi patakagara panapa paine zviripo pasi apa zvinokosha. Tsvimbo zvairwiswa kare zvese zvinenge zviripo basa. E, tinonzwa pane nhau dzakasiyana siyana dzinotaurika pamusoro penzvimbo ino. Makuhwa anoti munomu maioneka tsvimbo isina kubatwa iri mumhepo. Ichokwadi here? Hongu, ichokwadi. Mungatitsananguriwo zvakawanda pamusoro petsvimbo iyoyo? E, ko ndo paya pandakuudzai kuti e, tasiyiwa tina chikare muno akangobata tsvimbo kuinongedza mudenga kudai akumbira kuti mambo ndoita seko nemhuri iri musango muno hona yapinda nzara pakangoita kahore kudai mvura ichibva yanaya nguva iyoyo ikazadza hova dzese idzi vanhu vakanobata mhuka dzichitadza kufamba tikanonhonga hove ini ndiri panapa ini ndakanonhonga hove mubani. Aha. E, tingade kuziva eh, nhau dzimwe dzinotaurika dzakasiyana-siyana dziri pamusoro pezvakamboitika e, munzvimbo ino kune avo vanenge vaita zvakatsaudzira. Tanzwa mambotaura yekuti vanhu vakaita zvakashata vanogona kunamira padombo. Ndezvipi zvimwe zvinogona kuitika kana zvakamboitika kuvanhu mushure mekunge ah, vasina kutevedza zvinodikanwa? Zvakafanana nekuti vanhu vanogona kuda kuya vachitsvaga hohwa chaiwo musango muno, uyo wakapfeka zvitsvuku. Munhu mukadzi akabvisirwa dhuku iroro eh, nechapungu akamarwa marwa eh, eh, akatadza kufamba kuti ayambuke kuti aende atize aende nezvapungu zvapungu chaizvo zve ndozvaiitika izvozvo saka sango rakatozoita kukumbirwa kuti ah, zvinoonai zvamunenge mangozara vanhu vane mitupo yakasiyana siyana kudai vabva mativi mana vangazomugara sei ndokuchikumbira kuti aiwa zvinge zvinotirerukei vanhu vange vanoti fambei vakasununguka varege kutya sango ndosango rino. Ini ndinonzi James Mambo Ndiyani Chasarira Mangala. Eh, ndinoera moyo. Ndanga ndichida kuti tiwedzerei pamusoro pezvenzvimbo ino yatiri. Nzvimbo zhinji vamwe vanonzwa nharira dzakasiyana siyana. Kwakati kune gomo renharira, kwakati kune gomo renharira. Asi kuyera nekukosha kwemakomo iwaya anonzi nharira ndekwekuti ane huyerwa hunobata mativi mana. Zvichireva izvo kuti mhondoro dzese dzaigara mumakomo iwayo nemiteuro yese yaibatwa mumakomo iwaya enharira, miteuro yemhondoro dzainge dzakatarisa nyika, dzakatarisa mhuri yemadzinza akasiyana-siyana dzichibatsira kuteura nekuteurira mhuri kuzvinhu zvakasiyana-siyana zvinoti hondo, nzara, hosha dzisingasarudze madzinza asi dzichitakura mhuri yose inenge iri mukati menyika ino yeZimbabwe. Saka nhasi uno taane dambudziko rimwe ratinosangana naro rekuti vanhu havachakwanisa kukoshesa nzvimbo idzodzi sokukosha kwadzinofanirwa kunge dzichiita chaiko. Iye zvino unogona kutosangana nevamwe vanhu vachitoti toda kuenda kunopinda mubako. Ko mubako macho muda kuenda kunopindirei? Kana uine miteuro inobata mativi mana uine zvirahwe zvinoda kuenda kuti zvinoturikwa kumakomo uture nhuna dzako, kune makwara anoteerwa pakuteura. Iko pasi chigare chaiko chaiko makomo iwaya kwaitenge kuchitori nevatumwa, machinda ainge akadyarwa mukati mesango kuti vanobva kwakati vanosvikira kwakati iyeye munhu ndiye anotungamirira vanhu ivavo kuenda kudare kunenge kuina mambo. Kunenge kuine mhondoro inenge yakatakura dare regomo iroro. Iye zvino vanhu vakungoita pfocho pfocho nepese pese. Unototi uchifamba mukati mesango umu unogona kutosangana nevamwe vanhu vachitori pasi pemuti, vamwe vari kubairira mapanga, vamwe vari kubairira mapfumo. Asi mukati mesango rino iri munoyera zvese izvozvo. Hamupikwe hondo mukati mesango rino iri. Isango rinotambira mhuri yese, isango rine huyerwa hwokudzimura chakaipa pavapenyu. Hamuuye kuzoitwa muteuro wokutosumudza hondo yokuti inorwisa mumwe munhu mupenyu. Asi tiri kusangana taane dambudziko rekuti vamwe vanhu vanenge vachitoti vari kuita zvechivanhu, dzichitori n'anga, unotoona vachitouya vachitoita izvozvo musango, hapana wavaona, hapana wavakumbira kune vanoziva makwara ekukwirwa kunoitwa makomo anaya. Pane pasina wavaona, vanongosvika vongomisa motikari dzavo mudzinzira, vakutokwira makomo votoita izvozvo. Vakutopfuurira kutopfuurira mapostori chaiwo chaiwo aiuya anouya munomu vachisvika vachiitawo izvozvo futi zvemapakatwa, machira matsvuku achisungirirwa pamuchakata vachipika hondo dzavo. Saka tatove nedambudziko rekuti ngatiedzei kudzokedzana nekudzoreredzana zvikuru sei kune vanhu vanoti vari kuteera gwara rechivanhu. Ngavanzwisise mhiko nehuyerwa hwesango rino iri renharira nokuti raangosiyana nezvimwewo zvikomo zvaungasangane nazvo kune mimwe mitunhu. Saka taane dambudziko rokuti vanhu havasi kuziva gwara chairo chairo rokuti gwara rinoenda nharira nderipi. Pasichigare tainzwa kuchitori nedzimbo dzaitoimbwa ndoenda nharira. Zvine gwara racho rinoenda nharira. Hakungoendwa kungoti inini ndikangofunga ndakutonokwira nharira ndakutonosvika ndichitoita zvese zvese. Kwete. Kune nzvimbo chaidzo dzinoera. Makomo aiwaya amuri kuona zvikomo zvakapoteredza zvese zvakasiyana siyana. Kune dzimwe nzvimbo dzisingatosvikwe nemachembere nevanhukadzi. Kune dzimwe nzvimbo dzisingatosvikwe nevanhu vachiri kubereka. Kunoendwa nechembere dzakaguma ura. Wakutonoona ikoko vasikana nevane muzera uri pazasi vatokwidzwa navo ikoko nemumwe munhu achiti ari kuziva chivanhu. Woshaya kuziva kuti saka chivanhu chaari kutungamirira vanhu nemhepo yaari kushanda nayo isibo kumuudza kuti zvauri kuita hazvisirizvo imhepo rudzii. Nokuti vanhu havangoenda kunopinda mubako. Panodiwa kuzivikanwa kuti mhepo yachona yaturuka iri kuda kunopinda mubako iri kuti vanhu vaiteere kunopinda mubako imhepo ipi iri kudei mubako ine dare ripi riri kuda kuenderwa mubako. Hakungoendwa. Asi iye zvino tiri kuona vanhu vasvika vaisa zvino vasiya mumapako. Dai ino pasina kuti kwakatokumbirirwa kuti shamhu dzidzorwe kurege kuti angopotsa padiki-diki akutorangwa, apotsa padiki-diki akurangwa zvamanzwa zvichitaurwa namukoma ava kuti vanhu vakatokumbirira kutobika doro kuona kuti mhuri saka inozorarama sei tichaita dambudziko rokuti kuchange kuchingonzi kwakati kwashaika mwana kwakati kwashaika munhu kwakati atsakatika nenyaya yekuporika porika vachingopoya nepese pese zvingadai zvakatooma asi vanhu ngavarege kutora e, danho iroro rekuti vanhu vakumbirirwa kuti zvireruke yava mvumo yekuita zvese zvese Muno munokwira vanhu kana vachinge vakumbirirwa munokumbirwa nebute. Hamuuye vanhu kuzokumbira nemakwenzi, hamuuye vanhu kuzokumbira nezvimwe zvinhu zvisiri bute ramunongoona rinongobikwa madenda aya amunoona. Ibute rakatokwana rinotoera rinokwanisa kuturira zvese mukati memasango. Ndicho chinhu chete chinokwirwa nacho chinoera. Chinokwanisa kuti munhu ashandise pakutura kana achinge akwira muno mugomo kuzozvikumbirira kana kuzokumbirirwa aine chaanochema. Hakusi kwokuti vanhu vanoti takutakura zvakati zvakasiyana siyana zvimwe zvimwe zvacho zvinotoyera kunge zviri muno mugomo asi vanhu vanogona kuerekana vatouya nazvo vachiti toda kuenda kunokumbirira kunharira. Ngatiedzei kuteera gwara, ngatidzokerei kumavambo tinzwe kuti gwara renharira rinofamba sei, kunoendwa sei, kunoteurwa sei, todzokera muna izvozvo chete. Tikangodaro chete tatogona. Chatakumbira chinogona kuitika. Zvigoita fanike munana so. Asi kana tichiti tangoita nezvese zvese, tiri kungoita nepese pese zvisina kuteera gwara, zvinoita kuti miteuro yedu iyoyo haina kwainenge ichisvika nokuti hatisi kutaurira munzeve kuti dzinzwe. Tiri kutaurira mutsoka zvino tsoka hainzwi. Saka ndinokumbirisa kuti vanhu kana vakanga vachisvika kuno Nharira ngavaedze kuronda vanzwisise kuti kune madzimambo vari muno mudunhu nevanhu vakuru vata vanoziva gwara vakadyarana mukati menharaunda ino vanobatsira kuchengetedzwa kwenharaunda ngavatange vanzwa gwara vasina chimwe chavati vaita muno mukati mesango. Ndoda kukuzivisaiwo madzishe kuti inini zita rangu ndini Tandiwe Muguyo. Ndakamirira makomo enharira anoyera. Mukati memakomo anoyera amanzwa kumashure vatauri vachitaura chokwadi anoyera aya makomo. Haasi makomo emutambi. Inini ndakamirira kudai ini Tandiwe ndini muchembere wegomo iroro renharira. Ndiri muchembere akamirira kubika doro nemamwe machembere asipo mamwe akatisiya. Tiripo ipapo tiri kuziva kuyera kwazvinoita mukati mesango rineri. Rakubatika haro kushoreka mukati memukwerera asi nyika yese ndomo inoona mvura yekunwa ipi neipi kana mativi mana vanoteurira imomo. Kubva ikozvinezvi ndaida kudzidzisawo kuti vamwe vese vane nyika dzinoera nedzinodinga vachengetedze makomo avo. Uyezve mukwerera munharira nyika dzakatikomberedza mativi mana ese kwaiuya vanhu vachiuya nenjera dzavo vachiteurirwa mvura vafa nenzara vachidzoka vachinoguta mvura yachinaya. Kubva ikozvinezvi vamwe vakuzviona kunge zvemanga manga kunge sango risingaeri vakuridzikisira vakurishora nekuti vanenge vechiti petiri isusu tisu tinotogona kuzviita sezvo tine sango redu asi zvisizvo nekuti rino ndogururutswa rinani nani kupi nekupi ndiro gururutswa rino renharira rinogona kukupai mvura nekukunyaradzai matenda kana mauya machema nemazvo asi iko zvino hazvichaitika rino gomo rine rinoera tikada kuti titi titore ivo vana mukanya vari musango umu kana taita basa redu remukwerera Tinoapa sadza rechipihwa nemaoko kana makebhiji tichiwapa ini pano ndainoapa nemaoko kuti idyai vachidya. Kana usina kuchena havadye vanoregedza izvozvo. Saka muri kunzwa nhaurwa yekuti masango ano anodii anoera. Tinosiya njera dzedu tinosiya doro redu pachena hazvidyiwe hazvimwiwi hazvibiwi techienda kudzimba kwedu. Tinongozviona zvakadaro. Mvura inogona kunaya tichibika mukuerera asi petinobikira ipapo hapanayi mvura. Nyangwe ikapedza mavhiki matatu tichiita muteuro wedu kana wemativi mana hapana chinodii chino chinobata kana kunaiwa hatinaiwe tese tenichiita ipapo hatinaiwa asi iwe kana uine zvibinga mupini zvako zvitakurwa zvoinazvo ndounenge uchinaiwa wega pane vamwe Izvo ndakazvionera nemaziso kana nanhasi zvichikuyera saizvozvo. Inini kuti ndizozi chembere nemakore angu anga ari madiki ndakauya muno muna 2003 Mambo Mushore akati watopedzisira nhasi mwana wauri kuyamwisa uyo hauchamuyamwise futi watachembere chaiyo yegomo. Chokwadi ndakatoguma ipapo handina futi kuzobereka mwana kusvika iko zvinezvi. Saka ndiri kuramba ndakakurudzira kuti venyika kana muchizvinzwa, aiwa ngatidzokerei sezvataiita makare kare zviye ndokuti tisafe nenzara. Vasazomhanya makuti takufa nenzara mozofunga kunharira, aiwa ka kwete. Ngatingobatanai pamwe chete toita chirwirango chedu tiri pai tiri pamwe chete tichiita chinhu chimwe chete. Musashora kuti haa hakuna hakuna nharira, nharira dziriko hadzina kumbofa. Uyezve nekuera kwadzo dziriko. Musatumana henyu unhubu hwekuuya kutipazira miti kana wekutipisira dzimba. Aiwa ka kwete ka ndomunotobva hukoshwa hwacho ihwohwo kuti hurambe huripo. Saka nanhasi kudai hurumende yatigonerawo paya pambotaurwa nemutauri kuti ngavatifenzerewo makomo edu nokuti vanogara vazviziva kuti iwayo makomo anoera ndomunobva ukoshwa zvese hapana uyezve hatidi kuti makomo edu aparadzwe nekuti tiri kuda kuti isusu chizukuru nechizukuru ibvi chakasvika kupi chizive kuti kune gomo. Vasiri vazukuru vedu tega asi kuti nyika yese vana vadiki vazoziva kuti igomo. Zvino kana raparadzwa makomo aya vana havachazoziva ivhu here? Achazoziva chinonzi gomo chii? Vanenge vakutotaura kuti madombo iri ndogomo here? Saka isu toda kuti makomo edu arambe aripo uye huyera hwegomo raMambo Mushore zvirambe zviripo. Mushore aripo zvirambe zviripo zvigare zvakadaro. Ini ndataura muchembere anobika doro renyika kuti vanhu mudye mechiguta. Ndatenda. Ini ndinonzi Kurwakumire Kawanzaruwa. Ndatumburwawo nemutumwa wamambo Mushori. Ndaida kuti ndiwedzerewo pane mamiriro akaita sango renharira pamazita ezvikomo zvanga zvicharehwa eh, nekuti vanhu vanoti vakanzi nharira vanongoona panga pachigara mambo chete ndopavanoti chi ndogomo renharira asi rine zvikomo zvakatenderedza zvakati wandei saka pano patakatofuratira igomo rechiburi rese iri iro riri kumhiri uko iro rinonzi washamira rekumusoro uko rinovigwa vazukuru vaera soko nevamwe vazukuru vemusha rinonzi mafemera iro riri kumhiri uko kulion chita paka rinonzi bvopfo e, nechitura nechiturike ndo zvakakomberedza lion chita park rimwe racho hombe riro rakatandira rinoenda richinosvika kuleki uko rinonzi gonon'ono kuseri uko kune rinovigwa machembere rinonzi gwendesi muzasi megwendesi mune rinonzi zvingwere muzasi mezvingwere ndokumadzimambo kana kuti gwira nenzara tichibva ipapo tinokwidza tichienda mupurazi ranga riri rasemulevi Zvinenge zvakutangira mutongogara tichidzokera kuHarare ndoanonzi marimbizike. Muno haasi makomo chete anenge akanzi anga akakosheswa. Mune madziva emachembere. Kune dziva rinonzi Gombe riri muna Manyame. Asi ezvinezvi harichaoneka nekuti pakazoiswa dhamu rinonzi Darwendale Dam. Inzvimbo dzese dzaiyera idzodzo. Kouya rinonzi Gombe kuna Mzururu. Iroro richiri kuoneka. Ndonzvimbo dzimwe dzinoti kana kwakaita zvakwaita zvinonzi aiwa endai munochera mvura yemudziva rakati muwane kutandisa vana paine miteuro inenge ichida kuitwa mune zvakare zvisipiti kwakatangira kwakaperera line chitapa kune chisipiti chinotooneka rwizi kanodzika kuenda muna manyame e, inzvimbo dzese dzekuti dzinofanira kunge dzakachengetedzwa Ini ndinonzi Jerifanosi Mugaviri, ndiri muyera moyo, ndiri murovi. Ndakauya muno muNharira ndichigara namambo muna 1970 ndiine 17 years. Saka zvakaitika muno muNharira nezviri kuitika nhasi zvakapinda nomumaziso angu. Nharira dzino nhasi uno maakudziona fanika nhava yebenzi inongoiswa zvese zvese. Zvinhu zvokuti tikatarisa kwatakabva zvinotitumbura mwoyo. Nhoroondo dzese madzinzwa navanin'ina vangu. Asi ndoda kuti ndimbokuudzai zvinoitika kumunhu kunyangwe nhasi uno. Kana usingatarisi ukoshwa hwenzvimbo inei. Muno munoitwa mukwerero. Mambo aripo. Mombe dzaibva kumhondoro. Wanga usingatinhi mombe kubva kumhondoro. Mambo ainongedza chete mombe netsvimbo kudai muone kukosha kwetsvimbo yanga itorwa yayi iwo handiinda nemombe kunarira hauna kumbouya kuno kunonetwa mukwerere pamusoro pokuti iwe utine ng'ombe iwe ndiwe uchatevera ng'ombe ng'ombe inokutaridza nzira mpaka wasvika pano wasvika pano dzaenda kuseri kubanuko hadzifudzwi dzaigara ikoko muno maiti kana muchiitwa mukwerere manga musingadiwi nhubu inouya ichifunga kuti ndonoita zvangu ndinorangarira mugore ra 1974 kuna madhiraivha aibva patira papurazi apo tauya tinotamba apo zvakanakanaka pane nyama inobikwa isingaiswi salt kana kuti munyu iwe unopuwa rako uyu rake rokuti unotamba tamba kuti uipedze vaya vakafunga kuti kumba hakuna muriwo yakawanda kudai ndofunga nhasi zvedu zvadii zvanaka havo vatora nyama iya vaburuka gomo napapapo hapana akavatsiura vakafamba vakasvika padombo guru riri papapapa kwakauya mvura ine chimvuramabwe yakawanda vakanaiwa vakanzwa misoro yaakutema vakati no tinofira pano ngatidzokere kuna vamwe vachidzoka vachisvika apo vakabata nyama yavo mvura yakapera yainaya ivo chete vari vaviri saka tikungokutaridzai kuti muno hamuitwi yese yese kuna vamwe mai vaigara apo ndotoziva nezita ravo mai gororo vakauya vachida kunotsvaga howa kuseri uku kwakaziva kuchiburi vaenda ikoko vakasvika vakasvika apa ndokufamba nokuseri uku havo vasvika apa vanga vakasunga dhuku tsvuku nokuda kwokuti munhu wakanzwirwa tsitsi vakangobiswa dhuku iyoyo tsvuku vodzokera paiva nomuonde wanga uri pazasi apa ndipo pavakaona yasungirirwa kuti unoziva mutemo asi wadarika mutemo zvokuti deno vasina kunzwirwa tsitsi ngadeno vakatoshaika muno ndokuda kukutaridzai maincidents amaa muchibvunza aya ndoda kuabudisa nokuti akaitika ndichiona kuno murungu aigara apo pagomo iri riri apa iri pamadarikana papa murungu uya hoyo wanotora shamwari dzake dzabva kumhiri kwamakungwa uko vauya havo voenda kuseri uko vachida kuona zvokumese mese vachida kungopinda achitaridza shamwari dzake vakakwira pamusoro pedombo guru uku rimwe zuva mukauya tinokutaridzai toti imbomirai pano muone paakawira vakwira pamusoro paya pane dombo rakadai pane dombo rakadai pakadzika kusvika pasi pasi vadaro akangotorwa ndokuiswa pamupata ndokuwira pasi chaipo kuti nya mukatarisa so maiona kuti kamunhu ako vakaedza vakatsvaga namahirikopta nei kuti vaise tambo vadii vamutore vakamukoniwa kaita mazuva matatu vachiedza varungu vanoshereketa vana vachiti tisi tinoziva asi hausi musha wenyu musha wavaridzi itai zvinoda varidzi vakazotuma shoko kuna mambo mambo ndiye akazo akazoti munoita izvi nezvizvi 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 ndokuti abude haana kubudiswa nomunhu paanga akawira ipapo paa pane dhoo rokubuda naro wofamba woenda pachena pakangozaruka ndokubva abuda asi mahirikopta akakoniwa saka herino dambudziko ravapo ramanzwa vanin'ina wangu vachitaura vanhu hatichakoshesi ukoshwa huri muno iye zvino zvaakusanganisa navamwe vatema namachaina vanobatana kuuya muno kuda kuzoboora muno. Kuvana vedu vachazosara vachiona chii? Kana hurumende ikapa vanhu mapermits iwawo vachiuya abata pepa, isu tiri kuchengetedza, imi muri kunopa vanhu mapermits okuti vaboore. Vana vedu mangwana havatiseki here vachiti honai vakaparadza nokuda pfuma? Hatisiri kuda pfuma muno muNharira, hatisiri kuda mari, tinoda nzvimbo iyi ichengetedzwe yakaita zvayakaita, igare yakaita sai, kuitira madzinza anotevera azoona nokuziva. Ndokusaka muchiona Savana vamambo takaona kuti tikambobatana kuda tingawana chimwe chinhu chingaita kuti vanhu vaone kuti zvokwadi tinorevesa kuti musaparadza. Takaita inonzi Nharira Hills Heritage Trust inotungamirirwa nanevanji wamambo, tese tiri mukati imomo. tichiidza kuti hurumende nevamwe vakatikomberedza vaone kuti tinoda kuti tichengetedze nhaka yedu. Saka nhaka iyi tino imimi vatori venhau munofamba makawanda matovawo muromo wedu wekuti budisai zvinhu izvi kuti makomo edu achengeteke. Vanhu vakuda mari kudarika makomo ava. Asi mambo akabva kupi nawo? Akachengetedzwa nhasi mamboona here muti wakatemwa panapa? Imbocherechedzai namaziso enyu. Hapana muti wakatemwa, hatishandisi demo. Asi iye zvino mukaenda nechokuseri uko vari kuuya nousiku namatemo vachitema vachienda zvavakaita mutongogara. Makomo edu ese ava pachena, munozviona makomo ese omutongogara umu ava pachena, asi paiva namasango anga akadai. Saka ndo zvamunoda zve here kuti rino pane nhaka yedu paparare panova ndo pamuzinda wamambo? Ndo chinhu chatinorwira, asi tochiudza mhuri yeZimbabwe kuti ngatibatsiranei navaya vane dzimwe nzvimbo diki asi dzichiyera. Ngatibatanei tichengetedze nhaka, tichengetedze nyika. Hatidi kusiya nyika yaagwenga gwenga isu taenda. Toda kuti tisiye zvatakasiirwa zviri, tiwane zvakadaro, tigosiyirawo vana vedu navazukuru vedu vachiwana zvakadaro. Mari ukaisa muhombodo ukangopinza ruviri hamuchina. Kana dombo iri rikaparadzwa iri nokuda kwemari yawada, muchazoriwanepi rakafanana nairori? Toda kuti mungotisitsira munyika yese napasi rese. Ino inharira inozikanwa yakaitwa national monument. Taitoda kuti paite educational tourism muno yokuti vana vanouya vezvikoro nokumayunivhesiti tichivadzidzisa tichivataridza magarirwo namararamiro atakatanga tichiita madziteteguru edu kusvika isu tasiyiwawo tiripo. Saka tinoda kuti tiite education tourism muno, mouya nagaidhi wenyu muchinzi apa panokosha zvakati, apa musaparadza zvakati, mukaona chakadai chinoreva zvinoti. Ndo zvinhu zvatiri kuda muno muNharira. Saka tichichengetedza nhaka yatakasiirwa namambo. Tatenda. The death of Sekuru Mushore and circumstances surrounding his death are a source of intense rumors and speculation. Even now, the exact date and place of the late spirit medium's burial remains a closely guarded secret. Nare Hills is an important rain-making shrine, and a dense forest is still being witnessed, although it is now under great threat with the cutting down of trees by people from the capital city is now rampant. Nare Hills is a burial ground for members of the Nyamweda clan and also a national monument. Israel Kawanzaruwa, the late spirit medium's eldest son, showed the Drewmas Media team traditional artifacts and ceremonial weapons such as knobkerries and spears. Also at Sekuru Mushoresi Dare are hosho, a traditional music instrument and traditional drums. An incomplete stone structure which used to house the late spirit medium is at the middle of the escarpment. Nharira Hills is home to wild animals, with the baboons and monkeys leading the pack. According to Kawanzarwa, the greatest mystery on the sacred hills are the underground tunnels. These tunnels are interconnected, and it is believed the Nharira Hills underground tunnels links the hills to the Chirorodziva caves in Chinhoyi, about 120 kilometers away. It is also interesting to note that Nharira Hills are also home to the traditional sacred Muhacha. The tree, together with other indigenous species, forms up a beautiful scenery. Lions, which are believed to be related to the supernatural world, are often seen roaming the hillocks. Some 10 to 15 kilometers away from the Nharira Hills is an island on Lake Chivero, which is known as Chitsuwa Chamaringapasi, which is also believed to be sacred. Like in most parts of Zimbabwe, sacred areas are now under great threat from the Chinese nationals who have embarked on massive quarry operations. Some are into brick molding, while others are into various businesses that brings great threat to sacred places. Although somehow these companies have created employment to many people, the organizations are disregarding cultural values. As if this is not enough, workers in most of these companies are being exploited. And of course, that remains a topic for another day. I hope you have learnt a lot in today's program, whereby we were focusing on Nharira Hills. Let's make a date and meet again next week when we bring you yet another exciting program. From me, Andrew Neshamba, and the crew behind the scene, it's bye for now. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.